mhuri yekwaisoswi yakatungamirirwa naPhineas, asi one foot haisoswi Christopher anova defendant, which means ifamily iri kudaidza Christopher. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mumusha, uya nembowo dzako chitupa nemari yedare, imhuri yekwaisoswi ikutanura Christopher. Ini nakamirira mhuri yekwaisoswi nenyaya yakamboya mudare muno tarakasundza izwi Phineas, tine nyaya yakamboya muno mudare 7 zako tikapuwa takaenda kuseri kwechuru tikapuwa mbuya wekuvhengera wachinzi watibatsira isusu wakatipedzesa maoko wakati mimi zvinhu zvatinoda tione pape nenyaya yedare retsvimbo dzasekuru dzaka dzisina kufambisika zvakanaka, wakati takugezai maoko asi mimi nzvimbo dzenyu muchadziona. Kubva ipapo takagara kuti chiti tichadziona hatina kudziona. Kubva kwazofa baba wanga wasara wanova baba wangu ini, baba wafa wakafa gore rapera muna September, inhangu ndandisipo nandiri mukati merusungu, asi baba wafa, baba wana kufambirwa gata, mhuri yakabva yangonoparara. Tichibva tati tichafambira gata paNyarazi, mukoma hauna kukwanisa kuti kuuya. Tiri kuHarare, pane pakaonekwa hari pabasa pemunin'ina, tikadaidza mukoma kuti mukoma yatifambe pane zvinhu zvataona, mukoma wakabva waramba. Saka vatati regai tinomhangare nyaya kuno kuitira kuti tifambewo pamwe chete namukoma timbozwa kuti chii chiri kunetsa, uye futi baba wakafa chii chakaita kuti baba wacho washaika. Ndosaka muona taura mazodaidza Christopher ndio mukoma watuti kawadaidza vakuramba kuuya pamwe isi wanenge waripo. Ndiye mukoma wamumhuri here, ndiye asara mukuru here. Ndiye mukuru wedu asara, ndiwo mukoma wedu asara, ndiwo mukuru kwatiri. Saka pakuti tifambire pamwe, mukoma wari kuramba kuuya. Saka isanoti tiende kunowananga tinogona kutadza kuwirira, tikati regai tiende kuri kudare tobatsirwa nedare tofambira pamwe chete semhuri. Chichemo Christopher hanzi ndiwe mukoma mukuru asara mumhuri, saka tiri kuuya kuzochema kwauri. Zvatirimuchema kwauri hausi kuti zwawo chii chikonzero. Pamusoro mama, pamusoro chengana ndofunga tichiuya pana nhau rutaurwa yetsvimbo inhau yakatofambirwa ikapera. Wachinditi inini ndine tsvimbo, waiti ndine tsvimbo kusvika tazosvika pana, asi imimi mambo mukatipa wamunoshanda nawo pano, wakati ina handina tsvimbo. Tsvimbo hadzina kuti dzichawanika, asi tsvimbo dzakati dzatoraswa nababa, nyaya ikatonga ikapera. Mukatipa munhu isusu tikachiendeswa nambuya watakaenda kuvhengeroko, wakatoti tisimuka upururudze Christopher hana tsvimbo dzemuri kuti ane zvazvo. Baba wakati tsvimbo ndakarasa. Saka inini nyaya iyoyo nanhasi iri kungotaurwa sezvo vari kutaura izvozvizvi. Tikasvika tikazotorera papeace order nenyaya yekurowana kundirova kwawakaita ukandikanda mudziwa zvese tikatora peace order. Ndo zvinoita kuti inini naiwo tisawirirane, tisafambidzane. Pane peace order pakati pedapa, pasina mapurisa ina handikwanisi kuti ndifambidzane newana. Kusvika baba wakafa, iye ari kutaura kuti anga aida kuti paifambirwa baba gata, baba wairwara, baba waitorwara, waimwa mapiritsi. Baba wakarega wakadhifoda mapiritsi, ndo chinhu chakauraya baba. Wadari uda kupindura pamusoro ichangami pari panyaya yekurwara kwababa, wana baba mukuru wangu, baba wavo iwavo
mwana baba munini waitorwarawo asi gata rakangofamba. Saka handisi kuti kurwara kwababa wangu hakufambiri gata nekuti ndiwo wairwara, asi vamwe wese wakangofa wairwara, asi gata taingofamba semutemo. Saka handisi kuziva kuti mutemo wazochinjira pana baba wangu. pamwe pakafa pamaifambirawo zvakanzi chii kugata kwamaenda? Ndingangoti mutemo wedu wemusha wedu kuti tinongofamba pafika pese panofamba gata, asi pana baba ndipo pasava zvamiri. Asi kumwe kwese kweni muchikurawo wese hapana munhu asina kufambirwa chigata. Iwo kudari Kamambo chokwadi gata zvakanaka hunge paine chakashata kana kuti zvakanaka paine zvisina kushata zvisina kunyatsonzwisisika zvoreva kuti pane vamwe vanonga vari kufungira kuti pane zvisina kunyatsomira zvakanaka. Zvinotenderwa kuti waonekwe kuti musha wakamira sei, kuti musakatodarozve mangwana chinonhanhira chichienda kurwuri chichienda kune mumwe. Uri nani kuti munogona kubatsirwa muri pamwe chete sababa pane zvose zvaitika zvakunanga kunewe ngekuti ndiwo wamukuru asara. Saka izvo zvinogona kudaro pane zvichemo zvavo zvese zvinouya kune mukuru. tikari kutaura iye kuti ndakarohwa ndikatokandwa mudziva kuda kuurawa. Ndo zvaari kutaura kuti aisofamba izvozvo ndo zvakasaka kuti ugareyo kutongo. Nyaya iri kutaurwa yakatoitika before tisati takagarira. Tizotoigarira makazotipa mbuya wayo. Takatotoenda ndopatatakaona kumashure, asi takazotokwanisa kuya tese kuti mudari tisingachaiwani. Pane Pisoda yakaiswa neiwawo ikanzi ngeye5 asi sofa pane 7 years. Saka isusu kuti ndozvaita kuti futi tisanambi kumba kwaona kuti tinoziva kuti pakamboiswa pisoda. Ndosaka tave mudare ramambo kuti tibatsirwe pasina anorowa mumwe pasina anoita sei, asi tichifamba semumwe. Ndosaka tazokwanisa kuuya kwamuri taona kuti tega tinogona kusvika futi pakurwisana. Ndoda kutsikira zvinotaurwa nemurume kuti kuuya kuno kwataita taiva kuno kumutipo munhu wekufamba naye anenge akachengetedza murume kuti aregere kutya kuti tokwanisa kurohwa. Kana polisi iripo motipawo inokwanisa kuchengetedza murume kuti kwanisa kufamba naye kana achitya kuti achirohwa. Aiwa, ipapapo matonasa kana maya kwamambo wanasa kuyo kwamambo ndokunoonekwa zvese muri pamwe chete. Of course hamufambi mega, munofamba nemapolisi. Ndangona hangu kuti semuri yapotera kwamuri inoda kubatsirwa, saka inongovapo vanhu vavo nhasi varipo wese wondoonekwa kuti zvakamira sei, wari kuferera kuno umwe wavo ndizvo here kana kuti umwe wavo akachena kana kuti ivo mukati mavo ndo vakatoipa zvondobuda ikoko. Andinounzwisa ndisatanga kusemhurishuru bvunza handisi kunyatsonzwisa nyaya yacho kuti pane nekuti ndichinzwa urwere hwababa wacho urwere hwemunhu anga akwegera munofungidzira kuti pane zvauraya here muri kuuraya munhu renyu zvitipei maproblems Hakufungidzira mubvunzo wangu uri kuti muri vaisusu kutaura kwavari kuita kuzvirikura kuti vari kutopuma mukomo nenyaya yekuti vakauya muno hapana nguva ukavapa dhipi vakanodhibha mashure medhibhi vari kutaura izvo here kuti ndotoda kuti vakaenda zvikunhukashupa vaibhomuudzawo heroyo achiramba kana kuti vatozongouya. Saka zviva kuti mashure medhibhi vari kuti futi uyo ndiye ane zvinhu ndozvavari kutaura imamo nekuti ndikuona kuti uyo ari kutsigira mutongo wamambo kubva pakutanga ndo vari kufamba navo, but ivo ava vari kuopoza mutongo wamambo kuti zvamakatonga munonga kuti dhibhi yamakavapa ndo zvazvikutoka kuti varitarira basa. Ndakupindura zvitaurwa vari kuti chiremba
wakapona mambo ane zvaakasiya awavimbisa kuti pane zvichaitika hazvina zvakaitika. That's why wadzoka kuna mambo kuti mambo munotipa here mumwe tiendere mberi nenyaya yetsvimbo kana kuti nenyaya yedu isina kupera zvakanaka, asi mukufamba wega kwauri kuita wari kunzi hamuna kukwana, asi wati zvinayo tikwane asi takakwanira tiri kwamambo kwatakamboenda nemvura ndaita nyaya. Taura makamudzaiziva mai mati muri mai wani? Muri mai wani? Muri mai wani? Nyaya yakatongwa munhu ikakomana tabunanga pamakoni ikapembedzwa. Mambo akati handidi kuzoka futi nyaya ichidzoka futi munhu wakomana wari against musoro 1 iwo wari 10 hawazi kuda kutongwa nyaya asi wane chawakutsva. Mambo ndikuona ndikuita nyaya idzi famiri yakaita ndeyekuti dai vanhu havangotanga vaenda kusechiwa wangotojekesera because wagara kudara wakatopinpointa maunende kuzviita kuti muri mari pakatuya asi kuda kufamba nevamwe ndeye kukuru. Saka zvaasi kuda kufamba nefamily hawana kuti waende futi kun'anga uye kuseri kwechiri kuya kwawakamboenda kuti wanyatogadzikire zvakanaka ndozvandikona kuti mambo ndikudzokera pakuti mambo muri kuti zviri kunze here munhu wamakatipe meme haoni kana muri kuti akapromisa because isi ndande hapana chinhu chakataurwa kana mapepa aripo ngaabude nhasi akanyorwa musi wakatongwa nyaya iyoyo ngaabude muverenge kuti zvakanzi chii ndekuti imi apa tikutaura zvekumashure ndekuti ini handina kuramba kufamba nawo ndekuti pane peace order ini handikwanisi kufamba nevana ndekuti wakatondipuma kudhara nyange uri mukuru munhu ngaite mukuru mumba make kwete kuti inzi mukuru uyu mwana wakaba mnini uyu mwana wakaba mnini ndiri wakaba mukuru pane wakaba mnina munhu yese wana baba wedu wese wakafa munhu ngamire nemba yake. Dangobatsira vari kubva kutaura kuti ukuru mumusha hauaplaiwi kuti unoda kuita mukuru. Ukuru unongounzwa Mwari kana kuti newadzimu kutoti ndo unosara wamukuru. Saka kana ukenga wasara wamukuru ndiwe wamuridzi wemusha. Saka awa kana wakada kufamba iwe usipo mukuru zvinonobuda bedzi kuti ari mukuru haapo. Kungowa kwako ipapo zvinojekesa zvinhu zvese nezvauri kupomerwa izvi zvinongobuda pachena hazvisi kumbonzi. Asi kana uri wakachena unonobuda, kana usina unonobuda futi nekuti ndiwe mukuru ndiwe unotarisirwa futi kuti ungoine tsvimbo dzeukuru dzacho dzemusha wacho. Ndikuedza kutaura kuti chakaita kuti nditore peace order nhasi chendiri kurambira zvendiri kurambira izvi panapa inyaya yekutanga wandirowa kuti muri kunzwa mambo wakatanga wandirowa tazouya kuno tapiwa wanoona namambo ndikanzi kumbera hauna cheuinacho tsvimbo hausiri unadzo asi waiti ndine tsvimbo ndonda nhasi pendiri kutaura kuti ipapo ndo pendiri kurambira ipapo kuti nhasi wari kuti ziso ramambo harioni here. Asi Christopher tiri ipapo wanina wako wakava mukuru nekwaba mukutara kwedu vari kuti wane zvikonzero vari kurwara zvisinei kuti vakapembedzwa zvese zvino but vari kurwara havasina basa ravari kuita angova vanhu vari kungofamba. ndinamutaura ndakatasana nemurume iyi akutaura zvaari kutaura ini ndiri kuti iye ane chigumbu chekuti akarohwa nevanin'ina vekwake but ndiri kuti vauya kudare ramambo security iripo mambo vachavapa mukana wekuti kana mambo vavati vafambe vanofamba. Uyu ane chikonzero chekuti akarohwa nevanin'ina kuti vafamba. Ini ndinongoona mutemo uripo uchizongoita kuti kana vanin'ina vake vanogona kana kuzongomuripira dare rinobatsira futi kuti maona mukoma wenyu akachena imi makamurova chimuripirani zvese zviripo ndosaka mutemo uri. Saka iye haafaniri kuti arambe pane kuti vauya kudare
zvichataurwa nedare ndo zvaanofanwa kuti ateedzera. mambo wangu naomba nikutaura na Mgoma kuti wakarowa ine handina kuwarowa asi ndakazoenda kunoyananisa wana wanga warowana tauya panapa Mgoma wakanani mati Phineas Christopher akarowana nani? wakawanda tongoti imba yese inini ndendisiriko asi zvadaro tauya panapa Mgoma kuropa wakaita wakaenda kupolisi kunosungisa wanin'ina wasungisa wanin'ina wakomana wakasungwa wakaenda kupolisi mambo wazoya panapa makatoti Mgoma kavaripe wanin'ina pakuwasungisa kwawanga wakaita mukati wabvisisa munhu yenhau yekurowana iyoyo patakaenda kuseri kwechuru Mgoma wakazozivo wasungisa wana sei wadaro zvikanzi newaitibatsira zvikubuda pazvizviri zvatinogadzira zvichipira wanin'ina wako munhu ndokutiripira kwakaita Mgoma wakaripa chiri saka nawe yazonetsa mambo ndiyo yatiutaa tisisu matambudziko kusangana tochinzi kuyaise uchiti Mgoma ane kuvhora saka isi tauya kune vanhu vanogona kuwa protect nekuti hatisina pfungwa dzekurwa tine pfungwa dzekugadzisa chi musha saka hatisuzwa kuti kana tiine vanhu veitingarwe nawo asi chatikuda kucheneswa musha wedu nekuchenwawo iwo wacho ukwezi kana taunzi munhu asipo ini changogara kuti ndiwo nekuti pane panzi asipo indo mandatarisa vanhu asipo navanhu vana Mgoma ndiwo asipo achangamira ini ndinoda kutaura ndakatarisana naChristopher sendimu musha ukanga wakakura zvinhu zvinoitika zvakawanda asi haugoni kunzveneiwa mukuru wakuru vane tsumo inongonzi nyoka huru haizvimbuno wanin'ina wako wadzoka papauri kuti mugadzirese musha nhasi ava ndo vari kutambudzika kuti mangwana makuseni mwana wako iwe ndiye achatambudzika saka ndinofunga kuti musangane pacommon cause yekugadzirisa musha nevanin'ina wako ndozvingaita kuti dambudziko riripira tirikuona paine maproblems aripo pakati pemhuri ndo mauya maenda kuna chiremba hapana kujeka mushe kuti vana mai vakaenda kwamaiyeyo handiri nowachangamira inyaya mbiri kutaura pane yetsvimbo yawakaita ikagadziswa yetsvimbo ikapera handiti then mushure metsvimbo vane zvikadziko zvavari kuona zvekuitika mumhuri zvekuita kuti vachifamba vachiti Mgoma waifambe Mgoma anenge vari kuramba kufamba navo pazvikadziko zvavari kuona pamwe chete ndozvawaita kuti vazotii vari kuti Mgoma ndiye ane urombwa here kana kuti chii ndobatira kuti Mambo semataura kuti Mgoma nawo pakanga pafiwa vanhu vanoenda kugata hakunei nekuti ndiani akaromba kana ndiani muroyi ndiani kunongoenda kugata kundotsvaka kuti chii chikonzero chemusha sewamowana vari kuti isusu taakungorara newakadzi watisingazivi ari wakadzi wedu hakusina chiro hakusina moto saka zvirimo mumusha zvese izvi bongo zvakaitika asi zvaazveipapapa chikonzero pazingo kuti tinofanirwa kuti waende kugata kana kuna chiremba unoti chii inini ndizvibone kuti iwo kana vachida kufamba nyanga dambudziko vachida kufamba handinowaramidza kufamba asi dai wabhuya vachiti mambo uyu ari kuti musafamba saka wakati hanzi
takazoona hari sezvavari kutaura izvi, hari yacho ine handina kumboionako, saka zvakutondinetsa umama, handichazivi kuti inini ndogarepi nawainaongwa notama musha here handoita sei. Pamusoro chakadini pane nyaya iri kutaurira kuti tsvimbo yamberi kunetsa kana kuti tsvimbo dzakambofambirwa dzedze awa mumakristu vachiti kristu vachiti ari kuti tsvimbo baba vangu vakaita sei wakarasa, saka panogona kutadza kujengera wamwe pakuti tsvimbo kurasa kwawakaita wakarasa newamwe mhuri here kana kuti wangurasa kwachaomba mavo vanofa kuti patsanangudzike kuti pakuraswa kwadzakaitwa dzakaraswa sei, dzakaraswa semhuri yese here kana kuti wakangotora pamaoko wangoti pakaudza ndarasa tsvimbo voti kana dziri dzipo dzemhuri dzemusha dzinoitwa pajekere kana dziri kuraswa dzinoraswa munhu wese achiita sei achiziva achiona, saka kana zviri zvekuti manje dzaraswa iwa kuti baba ndo wakanga wanadzo ibva wazodzirasa baba wati bva wadzirasa saka pajekere papapa ndo panogona pari kunetsana vanhu iwawa vozi vanonga kuti makazviita megamba mani mei. Pamusoro ichakamira ichokwadi tiri kutaura mazikuru apo, asi patoda kuti tipindure dare kutaura riri kutaura baba vakarasa kuti mukwanise papo ndibaba wakiri here kana kuti ndibaba wani dare taipindure rinyatsokuiaawakarasa mama baba wakarasa ndiwangu asi inini ndandisipo iye kristu angari wamwe wana wese wanga wasipo. Muri kuona pane nyaya wakazviita zvinhu zvawari tu nababa mukoma nababa wangu, ini ndiri fedzibhoni yababa handina kutodaidza zvinhu izvi wakazviita wari tu, wazviita wari tu baba wachirwara, baba wakasiyiwa mumota, kristofa nemuprofiti ndo wakanoisa tsvimbo matauriro aita baba handimurunzi. Baba wacho vanototiwo padzakanyatsoraswa hawana kupaona nekutiwo vanga vari murwere akatorara mumota mamukoma kristofa. Mukoma kristofa nemuprofiti ndo anoziva pawakanesa tsvimbo. Inini festibhoni yababa wacho handina tsvimbo yakapera ipapo kupera haina nekuti dzatakata ndisusu tichazodziwana kana tageza maoko nanhasi hatisati tadziwana 7 years ngazonzi dzinowanikwa sei dzakaraswa pamusoro mavo ndomunga gogo waya vaya matauriro wakaita ndikutonera gogo wakabva nesu marisa pemunomu tikaenda kumusha wakatiudza kuti pakati penyu pana nechimbo achazonera gezai maoko after 2 weeks pana zvinoitika. Isu kuti hatisina mari tiriwapana tisina mari dzekukwira malifti ndokuti svike pano pa7 years tiinzi tiri kumirira tsvimbo dziwanike pana angainadzo zvokunzi dzakapera manyepo ya pamusoro chakamira ini chandinyangoda kuti nditaure ndechekuti isi tiri kukumbirawo mupurisa wekufamba naye akachengetedza mukoma tigadzise musha izotapinda nautare saka tiri kuona kuti mambo zvimwe zviri kutaurwa zvinonzi munhu tikuzodari mumba medango tomushoma zvazvidaro so nyaya iripo inyaya yetsvimbo yamakatonga ndo nyaya yatinyadzonzwa panapa inyaya yetsvimbo yamakatonga napa zvikunzi munhu wamakatipa imima pamwe habatsiri ndo maonero angu endiri kuita asi ndiri kugutsikana nemabatsiri akatiita. Saka matauriro ari kuita mukoma kristofa vari kureva kuti wasina kufamba pamwe chete nebu izvo vari tokakuzana kati handina kuti handagutsa shoko ini ndikutaura zvitorwanini nekuti wari kuti zvipani zvakanzi zvichawanika asi zvinhu zvanzi zvichawanika nhangasi hazvazvawanika zvichireva kuti munhu atakapiwa namambo ari kunzi haoni ndomaanditaurira ndomaone ndiri kuita hangu panyaya asi inini hangu ini ndakaona achishanda shoko rikutorwa norumavo kunyanya uyu rati tsvimbo dzekunedza dzakarashwa nababa vake naKristofa kubva vaenderera pamberi vachiti baba vairwara vakasara mumota yaKristofa. Kristofa nemuprofita wakandorasa zvasiya Kristofa ari kuziva pane chii pane tsvimbo. Saka varume vari kuramba vachiteerera Kristofa kana nyaya yetsvimbo iri kutinetsa iwe Kristofa tsvimbo dziripi dzawakandorasha nemuprofita
muprofita wacho makatorasa naye unomuziya here? Ini handina kurasa tsvimbo. Baba ndiwo akarasa tsvimbo kana matongerwa baba andipa kuti ndakarasa tsvimbo. Mangori bese here kanzi. Ini handina kuenda kurasa tsvimbo. Ndakangowaperekedza baba ndiwo akanyorasa tsvimbo. Baba waperekedza nemuprofita. Nemuprofita. Ndiwo akatorasa tsvimbo baba zvokuti baba airwara ndezvekunyepa. Baba panapa ndi baba muri wakutanga kutaura kuti baba wafa. Baba wese pa7 years wari wapenya nyaya haina kudzoka kuno. Wakutanga kutaura nezvekuti baba wafa. Ndokuti nyaya haina kubva yatauka kuti baba wako baba takabva kuno. Pamusorino inini pakarasa tsvimbo ndani ndiri muningi wamukoma ndini mwana wababa wakarasa tsvimbo. Tsvimbo zvadzakaita muprofita akauya tainamata chechi imwe chete. Tsvimbo idzi zvakandishamisa kana ndinishamisana nhasi. Tsvimbo dzakagara kumba kwana mukoma almost 5 years. Wakobva wazofa tsvimbo dzaimba kwedu. Asi muprofita uyo akanga akunamata nawo andi akazotoka ndi tsvimbo idzi dzakashata. Ndizova handinoda kubvunza kuti dzakashata dzakumba kwedu here. Pakati dzakagara kumba kwawo iwo dzadzisina kushata. Right, ndomubvunzo kutanga. Kozoti padzakaraswa tsvimbo mukoma wakatora tsvimbo nababa asi baba warwai isi takasara pambo wakaenda nawo apa. Amene kwakanodzirasa tsvimbo nandiripo ini. Ndio mashoko angu mama. Tsvimbo dzakambogara kumba kwawo baba pakapa sekuti tsvimbo dzakabva baba wawo apa. Baba wawo bvawazovakuza kwababa wangu asi dzakambogara kumba kwawo dzainzi dzakanaka. Dzakuma kwedu ndio pakazoya muprofita wangu ainawo wawo iwo nechechi yawo wakati ndio pakazonzi skiri rakaita papera kunzi tsvimbo dzinzi dzakashata dzakuma kwedu isusu kuti dzidzoko zvikanzi nini mashoko ese ata ndayaziva akanzi baba munyini imi mungana kurwara kwamuri kuita zvinogona nditori tsvimbo idzo dzidzi nekuti tsvimbo idzi dzabikirwa hwapagore pagore pachirwaya nembudzi munozozvigona here baba wakarwa skiri rechechi asi pane dhiri yaitamba patsvimbo idzi ndizvimaonera ndinoita mashoko angu uenda kurusiri kwechuru ngati ndongodonzwa kuti zvakapera here kana kuti zvichiri pane zvichiri endai runorinwa kuti pane zvichiri mapurisa edu aripo panzvimbo